Hey, Mama. Morning. Got something for you. Yeah? What are your favorite stuff? Thanks. I'm sorry about last night. It's okay, as long as you promise not to do it again. I promise. I promise. For real this time. For real this time, of course, for real. I've got something else for you. Bam! What's this? Open it. Oh my gosh! Ow! Sorry. Take it easy. Oh, yes, Okay. Oh my gosh! When did you do this? A little while back. Oh, as it is here already. I said, oh my Dressed. gosh! Let's find out. Oh my gosh! I can kiss you right now. Ow. Okay. Take it. Sorry. Sorry, sweetie. It's okay. Okay, babe. Oh my gosh. Oh, okay, I need to take one for the gram first. Of course you do. I need to take one for the gram. Okay. People need to see this. Can you pass me phone? Oh my goodness. Where did you put it? Do I look okay? You look fantastic. Okay, so take a picture then. Wow, Sisanisha is a new car. Wow, oh sweet. So I guess he's not beating her up anymore. Well, she's wearing glasses in all her pics. Oh, your face is covered in those huge glasses. Maziso ndo window rinoona zviri mumwoyo memunhu magirazi kuvhara kukindiswa unenge uchiitwa munhu. Better to be beaten driving a Mercedes, I say. Why not drive a Mercedes usingarowe? Azvisinani. All I know is I'm never getting married because pins are mondo by choice. Aiwa inenda mabura tumbofa takarovana isusu still love I really feel I'm so sorry about how you feel, but I think marriage should be fun, love. Tell me, which marriage yemun watino ziva is all that? And don't say akwalina maburo because awana mari. Vanhu vasina mari avana kana chinhu chekunetserana. Usazodaro, mari usazodaro tete. Tombozvide zvangu handizvide. Aiwa. Vakakuenderera manje. Aiwa, iwe mana iwe. Muroja ndinokutaurira unozoti amai vakazvitomborova kana vakatozouya tapanapa inini. Handinozvita mukadzi mukuru ndozvideura chirega kupinda mafilling station. Handada kuzvita kunge mukadzi mukuru here ndomuudza mwana mudiki uyu ka. Hey girls! Hello, Auntie. Great, how are you? I'm good. Fabulous as always. Hey, so, should I say, I'm actually looking for you. Oh. You know, me and Bay, we're going on our annual holiday. Seychelles. You know, the beach friends. So I'm looking for someone who can host it for us. I can do it. Yeah, no. Last time I was saying my mom was saying No. So, we're going to go tell them about come on. I'm paying. As usual, and it's good money. You know, you need it. Even Maburo can come with you. Just as long as you guys don't hump like bunnies on my bed and leave your kids is over all over the place. You know? It's better to put it one dish and go bacon and eggs than to put water. You know, I often wonder what is it like sex buffalo. So good. Alright, I need to go pack.
because I got new clothes as well. Oh, nice. You know, like. No. Oi, iwe kunyanyorambire chiko nai. Masembava. Itsotsi. Masaidi yangu kusvika tiri mumba imomo. Tobva tobatikizwa tiri imomo tokunzi mese imi mamuchita chinhu chese makabatana. Pataita kunga taita zvakazvimbabva izvo zvitese. Shamwari, isusu tenichingoita house sitting chete. Office tent tiri pabasa. Ata anondibhadhara 500 US. Iwe obva tokutsvagira permanent job. Andideni hamu. Machidaiwo baby. Naendayo. Inini kushanda matha inini. Someone another's dog for passing Peter. Please, Maburo, zvinge zvingori zve5 days chete. Kana chidai uenda koni kuti. Maburo kana. Mutaruka naye mana. 5 days of which of my ways kana. Mana. Zvanyanya kuita sengo naye. Andikukumbira wani. Andika. Wanzwisisa ndi. This is life, baby. Wait. We don't know to be you. Also, they cheese up. Iwe. Nasana muona kumbana chitsotsi chazobhadhara patown okumana. Iwe irume mwana kai. Baby, harisira ajera serewe. Matsakambokubira chi. Baby. Unongoita mari just like that. Ndiana ndodaro. Ndiana unoita mari just like that. Ungoita mari. Saka kana kuba kuchibhadhara urudi kuba uite mari. Ani. Iwewe. Iba ukaite mari. Inini? Iwewe iba uite mari kana kuba kuchibhadhara. Ndimnomutemo kani? Ndimnomutemo kani? Mahobo. God. Ototi uri munhu wemutemo. Amewara. Watichi? Watichi? Sorry. Asi zvona ndotaura zvangobuda. Sorry. Sorry, baby. Wakundoudza chimahobo changu nasi, baby. Sorry, baby, zvangobuda usvika. Asi zvona ndotaura. Baby, wakundoudza ukati wangu nasi. Inge ndati sorry wani. Sorry wani kuma mtemo. Sorry officer. Sorry officer. Oh, hey. Maburo! Chico! Maburo yaone! Maiwi, Chico tunezora izo. Kuti unge fridge yemushopu, kuti unge yemuTV ndobata papi kuti. Totora bekoni. Tarisa zvako. Beetroot. Aiwa vamwe varume vanoshanda Maburo tarisa zvako. Totangira papi kuti. Aiwa, you know what I mean, baby. Ndikutaura kuti ko chizi chaizive. Aumboidya kupi unotaura kutanza umwe. Tangire bona. Unoida. Idikauka nichiganoda beetroot. Chiro. Bekoni. Maiwime. Maburo kana kune kurangwa ndezvechirungu kaizvi. Maburo. Nakutonditsamwira. Ndikutonditsamwira futi. Unoza chibaranzi chese. Unoza kubaradza TV. Aiwa. Iona TV yache. Une TV here ukuthi ndibvunza izvozvo iwe. Kuchina iyi. Handiri kuti ndikuzviratidza chibaranzi iwe usibaranzi ubatidza. Tora ubatidze ke. Zvinene kuti anzi unayo TV. Aiwa, iwe kunditi ndiri baranzi ndikutotiraye baba kuti ndibatidze wakunditi ndiri baranzi. Tora tone ubatidze usiri baranzi.
Atidzai kama kungoverenga chicha mukuverenga ipapo. TV amatangira kuona mbama matsai makuda kuzvitonge ndimunozivisa stereki. Makungotokonya tokonya isikubaka ka. Ai kando zvekubaya zvinounda kuza ndo zvekubaya. Aiwa inosibaka itese tiri mabharanzi takaona na mabharanzi. Aikone onaiwo handi mazona. Pana ndabaya pai. Do. Ibao kawite maopo gadi ototi munhu wemteo aiwa mamwari vanoshanda maburotesa zvo TV amatangira kuona mbama matsai makuda kuzvitonge ndimunozivisa stereki